zvachizongobuda pachena kuti aiwa mukomana anosengezo Tshabangu anga agara tumhuri kana kubato reCCC atongori munhu weZANU-PF. Ndoda kuti nezvinhu zviri kuitika mubato reCCC nyako ine mafactions ayo zvakutongobuda pachena kuti function iri kunzi ndeyavanosonjamisa neyana asengezo Tshabangu zviri kutongooneka kuti patongo nemusiyano iyi this is ngori eZANU-PF other ZANU-PF party iyi party CCC ndio yanga agara iripo. Ndoda kuti sengezo Tshabangu pane zviitiko zvakaitika paweekend anoita achiti izvo handinei nazvo, I have to focus on the national development. Saka bina mashoko atakuwana sengezo Tshabangu ndipo subscribe like utina on the bell icon. Anyora mashoko achiti it must be clear that at the moment we have better things to focus on. We are not worried about the mere offices or other material things besides focusing on national development. We will make sure that by 2026 Zimbabwe, particularly Matabeleland North, will be a well-developed region. That I promise. Domashoko antakuwana sengezo Tshabangu asi munomona sengezo Tshabangu atira nhau dzekuti da kuita zvenational development kudevelopa Matabeleland North, but something to concern party yavo yeCCC hani nazvo. Anyasoza kuti aiwa mukomana uyu atomborenei navo vanhu veCCC atongori munhu weZANU-PF. Saka chimototse mafungiro enyu muri kudii pamusoro peinvolvement yasengezo Tshabangu aiwa muCCC kuti aiwa mukomana uyu angagara tomuri weCCC here kana kuti chii chakatombonyatsokuitika. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu pamusangano subscribe kulike chenete nokutina on the bell.